Yes, mama. Up. Kwa kumarire. Tupora ke. Kongo mitasi. Unombomurova. Nguva yangu kumara chete. Kumusoro wakavhandanyuka kudai chicha chiti. Pane mabhizi ndipo nadhonzwa natatenza. Kudhonza musoro futi. Alright. Sapa akumara akurova futi. Waita se waudza medhem kuti ndamarwa. Medhem of what? Anorova. Anomurova. Alright. This usachemedzwe nevamwe vana kuchikoro wazvinzwa. Ukaona mwana anokuchemedza kuchikoro iwewe ka munhu akauya akakumara kana kuti akakudhonza musoro wako mabreads ako akanaka yaka hold the hand like this. Uri kuzviona paanouya paipa achida kukubata unoti ba ruoko urwu akuti ruoko bvoti pa bvoti don't touch me. Wazvinzwa vai vanovachimara vai uri kuona mbama ruoko urwu taso ruoko rwako taso ruoko taso simukana wakani be strong. You need to be strong like this. So then you apa ukona apa pabeso apa unoti pa munhu unomurova one mbama usaroedza kawandisa. Wazvinzwa wobva wamudza kuti usandijairiri usadhererwe nevamwe vana kuchikoro bodzi vamwana vanodzidziswa nevabereki wavo kumara kudai so iwo ndakukudzidzisa inonzi self defense. Wazvinzwa ndiri kudzidzisa inonzi chi self defense. Inonzi mira zvakanaka utaure. You need to be strong. Inonzi chi self defense. Kwete kuti unodzoka bva chikoro musoro wakanzwai wamwe wachikudhonza mabhidzi ako ndinoenda kuruka zvakanaka kudai so mabhidzi ese angarapa pasina ka vana vanga vachikudhonza. From now on anyone anobata face yako mbama ndati mbama papi itazvo ndataura simutsa ruoko mbama inoenda kupi apa apa mbama papi yes woti handizvidi ndinokupwanya unoti chi nekuti pana vamwe vabereki vanoita basa kudzidzisa vana vavo kukubhula vamwe vana. Isusu manje tinoita kuruka wodzoka mwana ane one bead rakadaiwo so ane one musoro wakadaiwo so from now on handidi unzwa kuti warohwa nevamwe vana. Wazvinzwa ndakudzwa kuti unoita sei. Simutsa ruoko zvandataura. Strong mbama strong wobva wamuti handizvidi unomurova one ngani one mbama chete. Next time vese twese tinokudherera hatikudhereri. Chienda nomukurumukwa kunochinja uniform mbozvida here nezvimabhidzi ese apera kubviswa wabvisa zvese. Maticha acho futi kuchikora ariko they don't advocate for vana vasiri violent. We don't teach our kids kuti vasiri violent. But from now on we are now teaching our kids to defend themselves. Bozi murudzisa vana venyu kuuya kudhonza vana vedu kamusoro. Inini wangu mwana from now on wako akauya akazvimba kana zvanetsa let's meet as parents. Because I can't keep on talking. Mwana mama amarwa mangwana mwana we abviswa mabhidzi mwana odai rovawo akakudai rovawo